Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions anzi Dudzai My Love. Kune avo vanofarira kuteerera manovels, I'll put the link to our channel uko kwandichange ndichiverenga that novel in the comment section. Regaiti vatapinda mumamessages edu emuzuva ranhasi. Hanzi makadi yenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti mundiposterewo nyaya yangu. Mukomanashi, inini ndinodawo kureurura kuti ndakashandisira umwe muvakidzani wedu mushonga. Muvakidzani wedu uyu mukomanashi tinogara tose pasame complex. Saka pa complex apa pane vamwe vakadzi ende vose vakadzi ivavo vose vanoenda kumabasa. Inini ndini ndega ndinongogara as a stay at home parent. Saka mukugarisana mukomanashi munongoziva kuti kana mugere sevanhukadzi munoitawo mazuva ekuti munokwanisa kusatotaudzana zvachose. Sevanhukadzi munongozivawo kuti kunyangwe mukambonetsana asi munopedzisira mava kuzowirirana zvimwewo zviya muchingoendawo zvakadaro. Mukugarisana kwedu uku pane pandakazombonzwa umwe mukadzi achindinyeya, ainge achindinyeya nehama yake pafoni. Iniwo ndainge ndaenda kumba kwake, ndainge ndichida kutesta kuti Netflix yake yainge ichishanda here, nekuti yangu yainge ichingoti connecting isingadi kushanda. Saka ndakati ndaenda kumba kwake, ndakati ndichingopinda mumba make sezvo door remukitchen make rainge rakatoshama. Ndakati ndapinda mumba make ndikabva ndanzwa mukadzi uyu achindinyeya nehama yake. Hameno kuti yaiva hama yake here kana kuti shamwari, but ndakarwadziwa nemashoko ainge achitaura. Apa ainge akatoisa foni yake pa loudspeaker. Saka ndakabva ndangonzwa kuti apa munhu ainge achitaurwa ainge ari inini. Mukomanashi, munoziva ndakafambwa neni zvekuti ndakasvika pakupererwa. Mukadzi uyu ainge achitaura achiudza munhu wacho waainge achitaura naye pafoni. Aiti, he amai mwana, kushura randakazoitirwa. Amai mwana, shuwa munhu kungosiyira munhu makii kuti apote achitorawo mafruits emwana mufriji. Amai mwana, ndava kutoita kunge ndiri munhu ane chimusika chake chemafruits, munhu kuswera achibobonya mafruits emwana wangu. Shuwa henyu amai mwana, munhu kutoda kupedza nhamo yake nechikafu chemwana wangu. Pakataurwa zvinhu zvainge zvakawanda zvichinzi zvingoriwo zvivindi chete, asi mwana wangu uyu handitombofile safe at all kana ndikamusiya naamai ava. Vakatanga vanyeya inini ndokubva vatanga kunyeya murume wangu. Pandakaona kuti mashoko avo ainge ava kundinzwisa hasha, ndakabva ndangobuda mumba muya ndokubva ndadzokera zvangu kumba kwangu, asi ndainge ndichingochema semunhuwo wekuti ane hama dzake. Ndakabva ndaudza vamwe sisi vangu vaigarawo mudhuze neimomo matinogara, but ivo sisi ndakazotovarambidza nekuti ivo vainge vachitoda zvekurwidzana nemukadzi uyu. But mukunotaura nasisi vangu ava vaingoramba vachiti, iwewe uri kujaidza munhu uyu anoda kugadzirwa kuti azive kuti mukugarisana nevanhu anofanira kunge achibata vamwe vanhu zvakanaka. Saka pane sisi pavakazombodzokera kumusha kwedu ndokubva vazondifonera variko kumusha ikoko. Sisi vangu vakangoti pane umwe munhu wandiri kuda kuti unge uchitaura naye pafoni, ndokubva vatopa munhu uya foni. Izvo sisi vainge vatoenda zvavo kun'anga, hameno kuti kwaiva kuri kupi. Saka ndakabva ndatanga kutaura nen'anga iya pafoni. N'anga iya yakabva yati kwandiri, pano pandiri muzukuru ndina sisi vako ava vari kuti ikoko kutauni kwauri pane umwe munhu ari kupota achiita zvekukushungurudza. Ndikabva ndati hongu ariko. Ivo vakabva vati vainge vapiwa mapictures emukadzi iyeye nasisi vangu. Saka pane zvinhu zvavainge vaita kudhara nemapictures iwawo. Vakabva vati asi tsono dzacho dzavainge vabayirira papicture remukadzi uyu, tsono idzodzo dzinotora makore kuti tsono idzodzo dzinge dzichizotanga kushanda. Ndikabva ndangoti ehoi sekuru, ko ndaizivei kuti tsono dzainge dzabayirwa pamapictures emukadzi uyu dzaiva tsono dzekuti mukadzi uyu apenge, asi zvakanzi haatange kupenga musi iwowo, asi anozotanga kupenga zvishoma nezvishoma. Ivo sisi vangu ava pavakaenda kun'anga yavo iyoyo vainge vavimbisana nen'anga yavo kuti pabasa racho rainge rabatwa nen'anga vainge vachizomupa $400. Zvinhu izvi vakazotoita zvekundiudza vava kuno kuti nhai mainini munhu wenyu uya ava kunetsera mari yake. Pavakandiudza izvozvo zvakatondishamisawo kuti
kuti ko munhu uyu wandainge ndichinzi ndainge ndichikwereta mari nasisi, munhu uyu aiva kupi, nekuti hapana munhu wandainge ndichiziva kuti ndine chikwereti chake. Ivo vakangoti munhu wacho ndatomupa nhamba yako yeWhatsApp. Saka pandakazonzwa WhatsApp voice note ndakabva ndangonzwa kuti izwi iri raiva izwi ren'anga iya yasisi. N'anga iyi yakabva yatanga kutondipopotera kuti ingawani ndakakugadzirira zvinhu zvako zvikabva zvaita. Mukomanachi itoriwo imwe secret hombe iyoyo kuti ndakazotanga kunyepera murume wangu kuti amai vangu kumusha uko vainge vachirwara. Kumushawo ivowo amai vainge vakanyeperwawo nasisi kuti kutauni uko mama mwana wenyu ari kunyimwa mari nemurume wake. Saka imimi chinyepedzerai sekunge munorwara. Sisi ndivo vainge vauya neidea iyoyo yekuti ndinyepere murume wangu kuti kumba amai vainge varwara. Saka pandakaudza sisi kuti sisi hakuna kwandinokwanisa kuwana mari iyoyo nekuti mari yamuri kundiudza imari yakawandisa, ndipo sisi pavakabva vati ngatinyepe kuti amai vanorwara kumusha. Ndikabva ndaita saizvozvo. Saka ndichitaura nemi mukomanashi kudai, panewo zvandakazotaurirana nen'anga iyi. Ndikabva ndati kun'anga iyi, kana imimi mati munoda mari, chiitaiwo zvinhu zvinoita kuti mukadzi uyu akasike kutambura, not izvi zvamuri kundiudza zvamuri kutaura kuti kupenga kwake kuchaitika, but kuchazoitika after makore akati one day. N'anga iyi yakabva yati izvozvo zvaisanetsa, asi paidiwa chipfeko chemukadzi uyu kana kuti vhudzi rake. Mukomanashi ndakazotopinda bhizi rekuti taiti pose patinoburitsa mabhini, sezvo inini ndaingosara ndiri ndega pamba, ndaibva ndatanga kusecha mabhini. Ndaiti mukadzi uyu nemurume wake paanenge achibuda nemurume wake vachienda kubasa, ndobva ndadongorera nepahwindo pangu ndogara ndakamaka bhini rake mukadzi uyu. Zvekare ndini ndaizoburitsa mabhini kubva mucomplex ndichiendesa kutara, kuitira vaya vecity council pavanozouya kuzokolekta mabhini vawane mabhini acho ari panze pegedhi. Saka each and every week ndaigara ndichingosecha until one day ndazowana vhudzi rainge rakaiswa mune kamwe kapepa. Ndikabva ndatora vhudzi riya ndokubva ndazoritumidzira n'anga iya. Iye akabva ati ndinofanira kuti ndinge ndichiwedzera 200 US pamusoro, but n'anga iyi ndakabva ndaiudza kuti murume wangu haangambobvumi kuti ange achindipa mari yakadaro, nekuda kwekuti mari yandainge ndabva mukushandisa yainge iri mari yakawanda. Ndakabva ndaudzwa zvekuita nen'anga iyi kuti murume wangu ave munhu anongobvumira zvese zvandinenge ndataura, but ipapo mukomanashi ndinoona sekunge ndakakanganisa, nekuti pane zvacho zvandainge ndaudzwa kuti ndinge ndichiita, pane zvacho zvandakazoita kumurume wangu. Ndava kuona kuti murume wangu haasisina kana simba, kubva mubedroom chaimo haasisina kana simba, even pakutaura neni ndava kutoona kuti kwandiri murume wangu haasisina kana simba, angovawo munhu wekuti anenge akangoita kunge chidhori. Saka zvaava zvacho zvava kundipa zvivindi zvekutotanga kutaura nevanhurume mumagroups, angava ari magroups epaWhatsApp kana kuti paFacebook chaipo. Ndinenge ndichingotaura nevanhurume vakasiyana siyana, iye aripo, ndinenge ndichiziva kuti ko angaita sei. Uyuwo mukadzi uyu, ivo sekuru ava vakatiwo mukadzi iyeye haachafa akawana rugare mukati memba yake nezvinhu zvatakazoita after pandakavatumidzira $200 kusvikira pacho paachazotanga kupengera. Saka mazuva adarika awo, for the first time ndakaona kuti vanhu ava vainge vasina kuenda kubasa. Ndakabva ndatanga kunyahwaira, ndikati ndasvika padoo pemukadzi uyu ndikabva ndanzwa kuti vanhu ava, mukadzi nemurume, vainge vachirovana, ende zvairakidza kuti vairovana to bed. Ndakangoseka ndikabva ndanyahwaira zvekare ndichidzoka mumba mangu ndichiseka, but pandakazoona mwana wavo akagara panze achichema, pandakaona mwana uyu achichema akagara panze, ndakabva ndanzwa mwoyo wangu uchirwadza, nekuti inini nemwana uyu tine bond. Mwana uyu anotonditi mama. Saka pandakamutora ndikabva ndapinda naye mumba ndichizama kuti ndinge ndichimunyaradza, but akaramba achingochema achiti I don't know why mom is shouting at dad, varamba achingochema. Ndakabva ndanzwa tsitsi, nekuda kwekuti mwana uyu ndini ndakamurera kubva ari mudiki, sezvo inini ndini ndainge ndichisara naye. Saka mukoma inini ndava kufunga hangu kuti dai ndangoreurura, but pandakaudza sisi vangu nyaya iyi kuti sisi ndafunga kuti ndinge ndichireurura, ivo sisi vangu vari kuti kana ukangotaura nyaya dzako please count
count me out. Kana nganga iyoyo anditomboizivi, ende kana ukati ndini ndakakupa namba, inini ndinongoramba ameno kuti uchazodefendwa nani. Mukoma Nashi, please advise me kuti ndoita sei, because ndainge ndichida kuva fair zvekare ndichida kuva trepa kuti kana vakangopindura mibvunzo yandainge ndavabvunza pamusoro peng'anga yavo paWhatsApp, ndobva ndaita ma-screenshots ema-WhatsApp chats edu, but ivo sisi vane kamwe kakunyumwa kavari kuita, nekuti now kana ukangotanga kutaura pamusoro pezveng'anga yavo iyi, ivo vanobva vati ng'anga yipi nhai munin'ina wangu, ko wakazotanga kuita futi zveng'anga rini nhai mainini, kana kuti vanobva vangokublutika. Mukoma Nashi, ndokumbirawo advice yekuti kana kuri kunzi ndikabuda pachena ndiri ndega ndingaparadza here marriage yangu, nekuti ivo sisi vangu vanoti kana vachitaura neni vanonditi kana ukangokonfesa chete unobva waparadza kamarriage kako ikako. Please ndibatsireiwo mhuri yeZimbabwe kuti ndingaita sei. Vedare ndo message yandakatumidzirwa navanzvadzi vedu, anzi ndakasecha mabhini ndichitsvaka Vhudzi Remuvakidzani Wangu. Zvakangoma hazvo vedu we. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Anzi hello mukoma, please ndivigeiwo kumusana kwenyu. Inini Mukoma Nashi ndiri kurarama ndiri munyika yevatorwa, asi mumba medu maita dambudziko. Kuvakomana tinoguma tazochengeteswa vana vanenge vasiri vedu, kana kuri kuvasikana kungonzi kana akangowanawo anenge achimuda munhu iyeye waanenge ava kufambidzana naye anobva atanga kutomurova pasina kana reason, kunyangwe vasati vatombopinda mumba chaimo munhu anenge ava kutotanga kuita violence. Seni ndakazotoguma ndaita hangu give up pakuti ndichawanawo here mukadzi ari straight, nekuti wacho wandainge ndiinaye ainge atori mukadzi wekuti ainge akadzikama, asi akazongoreurura from nowhere kuti last born yedu ainge asiri mwana wangu. Mukutaura iye anoti last born yedu iyi akangochita ka1, ndokubva protection ravainge vachishandisa raputika, mimba ikabva yatobatira. The most painful part about my story Mukoma Nashi ndeyekuti zvinhu izvi pazvakazoitika zvakaitika inini nditoriwo mubishi rekuti ndinge ndichizama kuti inini nevana nemudzimai wangu tikwanise kurarama upenyu hwakanaka. But mukadzi pandakazomubvunza kuti ko why did you cheat on me, wakandichitirei, pane here pandakakutadzira, iye akangoti ndakangotanga kurota ndichiita bonde nababa, apa mukadzi wangu ainge achibvira baba vangu. Saka akabva ati kubva zvandakatanga kuvarota ndaizoti zuva ravanoregedza kuuya kuhope kwangu kuti vange vachiita bonde neni ndaibva ndatadza kana kurara ndichinzwa kuda kuita bonde, kusvika ndazotodzidzira kuzviita bonde nechigunwe changu. But chigunwe chakazosvika pakusandigutsa kusvika ndazotanga kurota baba vachiti kwandiri chimbozamawo kunze kana kuri kunzi mwana wangu haasi kukugutsa. Saka zvinhu izvi Mukoma Nashi zvandainge ndaudzwa nemudzimai wangu ndo zvinhu futi zvinongotaurwa nehanzvadzi dzangu kuti kana ivo vakangonzi vapinda murelationship, kana hanzvadzi dzangu dzikangotanga kurota baba vedu, zvinhu zvinobva zvatodhakwa murelationship iyoyo yavanenge vapinda panguva iyoyo. Mukoma vangu vakachengeteswawo mwana asiri wavo. Zvinhu izvi vakazotozviziva mwana wacho atova ne20 years. Vamwevo ndo vainge vachingopomedzerwawo mimba dzinenge dzisiri dzavo. Imwe mimba yakazotozvarwa 4 months earlier. Ivo baba vedu havana kana nyadzi, kana vakatsamwa chaiko vanobva vati inini ndiri huku yakadya mazai ayo. Asi chandavakutya ndechekuti ndine umwe munin'ina wangu uyu haasi hake mwana wababa, asi mwana wemukoma wababa vangu. Saka munin'ina wangu uyu akabva aenda kumusha achibvawo kunyika yevatorwa kwaanogara, ndokubva anorova baba vangu. Iko zvino munin'ina wangu uyu akatostroka, haachakwanisi kufamba. Iye achitaura akangoti ainge arota baba vangu vachibvarura application form yaainge achiita panguva yacho. Saka iye akabva ati ainge akarota ari mubank achitonzi application yako yainge yaita, but hanzi baba vangu vakabva vangopindawo mubank imomo. Baba vangu pavakapinda mubank hanzi vainge vasina kana kupfeka vachimupopotera.
baba vangu ndokubva vabvarura application form pasina kana mazuva. Bank rakabva rangodecline loan without any reason to why it had rejected that application. Saka nekuda kwehasha munin'ina wangu uyu akabva atorana nemukadzi wake ndokubva adzokera kuvillage kwedu. Vakati vasvika kumusha kuya kwava kubatirana baba vangu, mukadzi nemurume, kwava kurova baba, but munin'ina wangu ndokubva astroka. After munin'ina wangu astroka, mukadzi wo ndokubva atanga kutiwo zvemarriage ainge ava kusada. Saka isusu semhuri tikabva tati kumukadzi wemunin'ina wangu uyu, mainini kana imimi mati musha hamuchadi zvakanakai, but vana ava zvavari vana vakomana chivasiyai vagare nababa vavo. But amainini vakabva vati ndaikumbirawo kuti mutange madana hama dzangu dzitange dzauyawo pano. Isuwo takabva tamhanya tikabva tanotora vana tsano, vana mai guru navana tete vemudzimai wemunin'ina wangu. Takati taunganidza dare kudaro, mukomanashi amainini kwava kutanga kureurura kuti pavana vatatu vavainge vakaita, pavana ivavo vatatu painge pasina kana wani zvake mwana wemunin'ina wangu. Ivo amainini mukureurura vakangoti pandakaroorwa ndakaita pamuviri, but nhumbu yacho yakazobva yava ne4 months mushure mekunge varota vachiita bonde nababa vangu. Kubva ipapo vanoti vakazomitiswa nabhiridha ainge achivaka imba yavo ndokuzomitiswa nechikomba pavana 2, zvichireva kuti wangu munin'ina uyu ainge astroka, ainge asina kana mwana. Saka mukomanashi ndingangoti muchidimbu iyi ndo nyaya iri kutitambudza, ndo nyaya iri kutambudza vanhu mumhuri medu. Kana kuri kunzi ndikazowanawo mukana ndichakuudzai zvese zvinoitwa nababa vangu zvavanoita mombe dzevamwe vanhu. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa namukoma vedu. Zvimwe zvinhu zvinongoitika mudzimhuri dzatinobva, zvinhu zvekuti zvinenge zvichingokatyamadza. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera ichange iri dzidziso yandakatumidzirwa nasamaita mushure mekunge ndatumidzirwawo imwe meseji ichibva kuna Haidi achiti ndinokumbirawo kuti mundibvunzirewo kuna Samaita. Akanyora iyo meseji ichinzi, hello mukomanashi, please ndibvunzirewo kuna Samaita kuti ndingaitawo sei. Inini ndine 37 years, ndine mwana wangu 1 musikana. Mwana wangu uyu musikana ari kunzi iye akagariswa pari kukwe kuti ave mukadzi wengozi iyo inonzi yakaparwa nanasekuru vedu. Zvinhu izvi zvakaitika inini ndiri kunoko kuSouth Africa. Zvakaitika mwana paakauya kuzotorwa nemukadzi wemunin'ina wangu sekunge mainini ava vainge vachida mwana wangu kuti ange achivabatsira pamaholidays, but mwana wangu uyu zvinonzi akati ari kumaholidays ikoko ndipo pazvinonzi vakabva vapa mwana wangu kungozi iyi. Semhuri hatisi kana kutotaudzana nekuda kwenyaya iyoyi. Regai tibva tanzwa voice note randakatumidzirwa richibva kuna Samaita. Apo zvakaitika manje chikwereti changa chiri mumhuri, ndibva washandisa the right channel yekutora mwana mumhuri. Reverse ipapo yakuchitinetsa because vakatopira kuvadzimu. Hatichade kuti tiwandire muzukuru uyu kuti ita chekuti nechekuti, ngatikubatsire cheuku necheuku. Pachaita kurwiswa kukuru kuchaparadza rudzi, nekuti munenge maita kunge manyepudza shumba. Painopaza yakuuya inosikoparadza nekuparadza chose. Chandingamubatsire nacho chinhuwa ndechekuti zvakosha ndezvekuti ngaachienda kunokumbira, kandi vakumbirire mwanasikana uyu akwanise kunge ari munhu atakudzwa twaaatakudzwa, asi azviraramire achikwanisawo kuzovaka musha wake, achikwanisawo kuita mari yake, achikwanisawo kuita mabhizinesi ake, asingakondororwe nekungozi kwaapiwa, asi ngozi ichingoziva kuti nemunhu wedu acharamba ari mwana anenge achishandiswa nengozi, asi muchaona kuti dzimwe dzenguva achamuka akutoita kunge ari kuita mudzimu inenge iri ngozi inenge ichitaura paari. Saka zvizhinji ngava ingochizvigamuchira pozi ndo zvapo. Tikada kuti titange kuzvipikinyura tichaona mhuri ichapera, vakasakundwa ivo kunofa mumwe kuimwe mhuri. Saka iko zvino hatingati tingadzosera nehondo dzakadaro, nekuti process yakaitwa haina kuitwa panyama, yakanoitwa mumweya, nekuti mumweya ndo muno upenyu hwemunhu wese. Saka mwana akagadzikwa ngozi uyu haatombomira zvakadaro. Ngatichingorwai nazvo
tione kuti tinosvika papi. Vedare ndo voice note randakatumidzirwa naSamaita. Nyaya idzi dzengozi inyaya dzinonetsa. Kana kuri kunzi munenge muine mibvunzo, please siyai mucomment section ndobva ndaforwarda kwavari. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.